Buriye Zimbabwe, awa pane video rinotenderera. Aiwa, vanoso nchamisa, vatara mashoko ekuti aiwa, vakapiwa mandate. Aiwa, varikufambira nawo, varikufambira nyaya dzekuti mafresh elections achiitwa munyika yeZimbabwe. Vakapiwa mandate, noti dzimwe nyika dzese dzirikuokera the situation inotika munyika yeZimbabwe. Sanapinda mashoko, aiwa, angachitaugwa muvideo iri. Ndipoka apa ndokuti vo subscribe, like, botina on the bell icon. Saka sezvino taugwa muvideo iroro, zvinonzi mutungamiri webato rinopikisa muZimbabwe, vanoso nchamisa, varikugadzirira sarudzo itsva dzemutungamiri wenyika, sezvataurwa nesangano reSADC. SADC yakakurudzira kuti sarudzo idzi dziitwe zvichitevera kwavanoti kubirirwa kwavanoti kwakaitwa musarudzo dzemuna 2023. Nyika dzepasi rose dzonzi dziri kuongorora mamiriro akaita zvinhu muZimbabwe, uye kupindira kweSADC kunoonekwa sedano rekuona kuti sarudzo dzakachena uye dzakajeka dzaitiwa. Saka ndozviri kubuda muvhidhiyo iro zvinzi ava vanosonchamisa kubwa mandate kuti vafambire nyaya, uye nedzimwe nyika dzepasi rose dziri kuinvestigeta nekuongorora nekuferifeta kuti muitwe aiwa maelections avanoti ari free, fair uye ari mafresh elections. Ndoonawo dziri kubuda dzatati kuupdate muzana nhasi. Saka nyimbotudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Ndinoziva kuti vazhinji vhidhiyo iro vakariona. Pinei mucomment section medu dzemafungiro enyu, saka vanosubscribe, like, send turn on the bell icon. Ndambochamabditsa ndokupa. Panabazi Music Live.